Panguva ino the situation hainomira mushe munyika yeZimbabwe right now, people vanonyatsokuziva kuti nhau yemafactions ava nekusapota kana kuenda against the ruling party kana vakomana vari kumuvha for 2030 yava kuurayisa, just because vari kunyatsokuona kuti under unclear circumstances kunozogonzwika kunzi aiwa this boss or this person aiwa vatisiya. Sana pena mashoko ari kuda nyorwa panguva ino anyatsokuonekwa kunzi these guys they are just paving their way for 2013. Ndobva subscribe wala ikaota on the bell icon. Topinda panapa paHendo X wabona anoposta magenerals aiwa mazhinji akatsakatika. Muri kuona aiwa since the 2017 coup vanodanyira achiti ED's political cleansing seem to be well calculated by eliminating senior officers, same way Mugabe did to Dr. Morven Maachi, General Armstrong Gunda, Elliot Manyika, border cases. There is an Indian proverb which says, a soldier will not abandon his fellow soldier in times of need. Domashko anomuda panguva ino anoona kuti these guys vari kuita pamusoro pekutsakatika kuri kuita these senior officers vachionekwa kunzi these guys ndo vari kuva a threat to the 2030 plan, kuva a threat kune vision yemutungamiri wenyika. Panguva ino vanoendera mberi vachizotaura vachiti according to that Indian proverb yekuti hakuna musoja anoabandona his fellow soldier kana vava in a times of need. Mashoko ehope avari kuya vachitaura vachiti yes, pane masenior officers asara panguva ino. Yes, tinokwanisa kuona vachirwadziwa nevamwe vavo kana kusara vari vashoma, but panguva ino vari kuya vachiashuwa vanhu kuti hakuna mumwe musoja anoabandona mumwe musoja wake kana yava nguva yenindi. Mashoko ari kuda panguva ino ari kuonekwa kunzi the situation yeZimbabwe toona kuti macitizens ese they've excluded themselves. Vakanyatsoya vakati panhau idzi hatikwani, isusu tichiri nemhuri idzi dzatoda kuraramisa, tichiri kuda upenyu hwedu and we are proud of our country. Ngavapedzerane ikoko. Panguva ino zvinyatsoratidza kuti munhu wese nyika yeZimbabwe angova up ngoti zvazvaita ndozvazvaita so long tichirarama. Tudze mafungiro enyu moti kudii pamusoro pechitiko ichi. Pinda comment section medu udze mafungiro enyu, subscribe or like, chito on the bell icon.